Muri yeZimbabwe kwaziwai tinokugamuchirai nemufaro pano paChibanda Media. Muzuva ranhasi tiri munzvimbo yeMbare uko tashanyira mwana akasiiwa neaimbove mutambi wenhabvu Rufaro Machingura aitambira chikwata chemaMighty Warriors. Rufaro Machingura akaita mukurumbira zvikurusa mugore ra2011 mushure mekunge vatora mukombe weKosafa Cup kari kekutanga muZimbabwe munomu. Zvichakadaro mugore rineri musi wa5 January 2023 Rufaro Machingura akatisiya ndokusiyawo mwana mucheche aive ne2 months. Saka ndiye watashanyira muzuva ranhasi kuti tinzwe kuti zviri kufamba sei. Panapa tichakurukura namukoma waRufaro Machingura. Makadii hanzvadzi? Tinoti makadii henyu hanzvadzi? Aiwa, tinofara. Ari sei mwana? Mwana ari nanhake. Handitika. Tinoti makadii vatariri? Ini ndinoti kwaRebecca Mukangairwa, mukoma waRufaro Machingura. Ndinoti Rufaro Machingura anga ari gotwe mumba medu. Enge ndiye airatidza kuti ndiye achatisimudzira because takazvarwa tiri 4 mumhuri medu. Ndiye watatasata achatisimudzira mumhuri nekugona kwake kwaita bhora because akaoneka kubva kuprimary chikoro achibhadharirwa nemasponsors, secondary kudzimara akanga kutambira national team kumaMighty Warriors. Abva azowanawo basa awana basa kudaro kuti amai vedu vakarwara 2019 vakatanga kuita stroke vakadii vachirwara zvinova vakabva vashiya zvinova zvakatishungurudza tese, asi manje munin'ino wangu haana kukwanisa kuzvitambira kuti tashayikirwa nemubereki. Ipapo akatanga kuti nestress akatanga kudhakwa, akatanga kutora achinwa hwahwa kudzimara apinda mune zvinodhakisisa chaizvo, kwakutanga kurovha basa. Abva hanzi basa rapera kudaro aigara kumba kwake kuWaterfalls because gore ravakahwina Kosafa vakatengerwawo mastands navaMugabe. Saka ipapo akanga avakawo dzimba dzake dziiri ikoko ndokwaanga achigara. Agara ikoko vakatanga kuramba kuendera mberi achingotora zvinodhakazvo. Mukudhakwa imomo kwakubata pamiri paya takanzwa taita nhumbu. Ini kwakuenda kwakutona kuti ane pamiri asi chayanga achaziva hapana because anga angofunga kuti nguva nenguva anofanira kungodhakwa. Akasununguka mwana wake muna September. Asununguka mwana uyu ndakaona kuti haimbokwanisa kuchengeta mwana. Mwana ndakamutora kuHarare hospital kwaine 3 days. Ndikatora ndikachengeta mwana because yanga asingachogoni kana kuyamwisa, angavhinika zvekuti aikanganwa kuona kuti ane mwana. Asununguka kudaro hazvina kuzobopedza mwedzi 3 akabva ashaya, asi mwana ndina ndagara ndinaye. Ashaya kudaro ndinoti ndomamirira zvakaita. Alright, muri yeZimbabwe nyaya mainzwa muchidimbu. Zvikurusa mafootballers vari muno muZimbabwe, vari kunze kwenyika, kunana SA, kwese kwamuri ikoko. Nemhuri yese yeZimbabwe tinokumbirisawo kuti tive tinobatsiranawo nasister vaRufaro nekuda kwokuti ndo vakasiirwa mwana. Rufaro taimuziva kuti akasimudzira zita renyika. Saka zvichakadaro chinhu chakanakawo kuti sezvo akasiya mwana tive tinomubatsira wanditika. Muno yenhamba dzamungakwanise kubatika here? 0774 038 398. Alright, munokwanisa kuvabata. Zita ndiani zvakare? Rebecca Mukangairwa. Right, munokwanisa kubata sister wacho motumirawo kana kupa any help yamunenge mapa, kana kuti munokwanisa kubata isu veChibanda Media panhamba dzedu dziri kubuda pascreen apo. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.